My name is J.Boss, the service provider, the Galdem Dugudaiza, and we've got something called the Sunday Settings, and friends, back again. We are back again tomorrow from 10 o'clock until 5 p.m. Palinge panunzi pa Star FM inoziji Gardens. We've got Gardens, yeah, and at the Gardens, what we're going to do, Ayati will be hosting the show from 10 o'clock until 5 p.m. Yeah, I want to play something while I talk about it because it's going to be crazy. The kids can do jumping castles, and it's good times, man. It's going to be good times. Some time to hang out with your family and friends. Ndabona bangwano parties apa. Shafti Muchereza na boss Professor Mpunga, and then Munesu and Mukundi na baba babo Kuda Mutombo. How you doing, man? Thank you so much for hanging out with the kids, yeah? This is the Clash of the Titans, and I want to say it again. Munesu and Mukundi na baba bacho Kuda Mutombo. Yo, man, I saw them vachigocha nyama nevana vavo nezvana zvavo vasina kana pressure, just hanging out, vafana vachimwa mafizzy drinks, and it was nice, man. Sometimes we have to take time with the family, yeah? And since this is Clash of the Titans, and that's what anzimwacho anzwa kuti vanotyisa ava. So I want to ask you the question, kuti mimi vatereri munhu eitomba 1 point here because the other guy didn't show up, because it's the Premier League of the best artists in Zimbabwe, right? Tergen matis tendian Nicky Vybes, yeah. So the next guy didn't show up, and ndofunga ndimbide aningakwata kuti ngabota ragara iporijire ku Kenya gambida. Ona manje ndo problem yandaita. So now I'm going to put you on the spot. Yeah, man. Unobva kupiwa? Nicky Vybes masama ndio kuchitungwiza. Chi-Town, stand up. This is one of your own, so vote 0775-897-897. Do we give him 3 points? Kuti awina ere kana kuti tomba 1 point kuti the other guy was a no-show. But unenge wadzora kumashure because iPremier League yona unogona ke. Saka chandroda kuita ndechekuti I'm going to put you on the spot, my guy. The last rhythm I played was Uyi rhythm. Yeah, man. And I think if the guy didn't show up, the other guy, you contested bide kana asina kuuya ari kukwata. Saka tuita random selection until 7:30. Are you good for it? Yeah, man. Todzidonza iri ndandizi. Totodzidonza kusvikadza dambuka. Nicky Vybes hanzi 3 points. Asata imba imi stop. I'm not going to count those votes. Ndroti atanga imba because a lot of people don't know you, man. Yeah, man. Iwe chipo ichi chakabva kuna Mwari. Kutenda akupere. Let's go. I'm doing Divergence. Yeah, man. Rhythm first. Do what you can. Let's see. Ready? I'm ready when you. Massa my time. Now again. Now kuimba Divergence. Kuimba mukoma kuita sa turbulence. Marikugaya ndiri munhu wemzansi. Masamaita vopinda vorova kadhanzi ndikanzi ona. Chimsaladi ona kuzvida. Ona atadza kutongo uyambida. Ona masama varikupenya unge goda. Iye atichaisa senyama yeswasoda. Ndamutsvaka ndamushaya. Aiwa dainda mubata ini ndamudhaya. Ndaimuita yadhakwa mpaka samakaya. Ndaimutsika mafia kuita samakia. Otobuda siyanda. Cherera unzwe pa Star FM. Inene ndiri kupinda anobotura mafemo. Vakawanda vamwe vakutoisa chemo. Masama vanorema kavane chiremo. Ndinorema mukuru ndine chiremerera. Semaheu akaibva aiskwatmira. Kana ndave kuimba hobho vanodedera. Ndavakila pampaka semukondombera ndikati ona. Ichi chimasama kupisa kwacho kunge nyaya dzabhostama. Ndokoimba mukuru andifenda kakama. Ndinenge ndiri kunamata hona kugwadama sama.
saka kana ndina J.Boss vaudze kuti atifeta italosi tikupisa kunge raskeleto kwemukosi masama vagara vanenge vane fusi ndikati maridhimu kunyangwa kasvika 30 andipenda bomira kurira kunge makaseti ira kare nchiva dedha salakazeti vari kundiziva ndobata vanhu semageti vakwina ndavashoka ndavasiya vachipenga tarisa uone vanhu vakavatipenga inini ndinobhiliva kana samatenga ndinengero nawo ndinomesi ndakupenga tarisa uone kuzvida kwacho ndine munhu wacho saka papi pacho ndongotanga nekuita zvinhu zvacho tengelayani big money kana maponcho vanodiziya ona ndichikanda zvimalines kudakamatsaga ndavabata semapines ona murodhi vakukanda zvimasigns asi mumanyospepa maheadlines ona hanzi masama chefreestyle killer ndiye ari kupisa kunge Joseph Kabila ndavapa mweya wekufema chiinhela ona kuzogona ndoro vachiakapela ona mariti mundopedza ose nyangwe inini ndati uyai mose kugona na JB kwese vari kuzviziva ikombination inawanadiwe ndinenge ndina tundumeni vari kuziva kuti ndovashuda semheni nyangwe zvikanzi ndichangobuda makuseni kumateni ndiri pajeni ona ndikati iwe tarisa ndoona hembe yakanzi T-flow inini ndiri kupinda ndichingokanda maflow kukanda kudaro vatonhora unge snow asi handipenda mira unge J.Cole chandingatoda iridhimuka hardcore ndiriwe mumhanzi samudhara macheso vamwe vacho ndavatsvaga vari papiko havatikwanire vese semazuko very wenyu ndiri kubata ndiri kupinda ndiri kuswanya tarisa Mira. Yo man, you ate up the rhythm, bruv. Yeah man. Nicky Vybes, wow, gwan fire magatangarini. I started doing professional recording in 2018. What about the music? Music takangozvarwa tichirova mda. Ah, my gosh, man. Yeah, okay, man. I want to put you on hardcore. Yeah, man. Was one boy in by freestyle. Now it was freestyle. It was top of the head, German. Hansi Muumbe, you 3 points for him. Hans, I don't know, but this one is talented. I'm not gonna pressure. So man. Nicky Vybes, I want to give you the jet rhythm. No, I want to give you the kill and destroy rhythm, and then we're gonna take it pan reggae. Yeah, are you ready? Ready when you? Andy. I'm ready. Matiri Jimronzi shi. Runs a kill and destroy rhythm. Simplex. Reman. Each up. Now one of them Shanzi gonna kill and destroy. Kungo ishtambi samkuru se toy. Angwe makafakare ndiyo netoi. Dama chunguru zase huku yechi boy. Now one of them dama killer. Pa Q. Vaudze imatsaga vasara vari iu. Kumironge pa benki. Vari kumira Q. Saka inini and defenders of mira Q. Mira. Yo, I want to mess it up. I really want to mess it up. The rhythm is called Kill and Destroy. Yeah, man. Link it fast from the top to the very last drop. Nicky Vybes. That's why your competition is scared of you, because they heard of you. Yeah, man. Shots go squad. Ready when you Nicky Vybes come again. Now one of them so hand up rhythm IQ and destroy. Dabandari tambisa kuita sex toy. Vamwe vaifunga ndinogara kuti noi MBIDA hana kuuya saka kanedzoi ndotiona hanzi rakagadzirwa nasimba rhythm ndabata ndari mitisa imimba vamwe vanhu vari kutanga nekuzvimba ndinenge mudhara bobo ndinobva kwazvimba saka ona pandinongoimba ndovateta maratona aiwa ndava pamasini kuita unge tona vari kundiziya ndavamedza unge hove yekwajona mafonzi changosara chete kufona tarisa mapatan mamwe acho ari kunakidza dedha salzlatan matsaga ndapinda ndavapinda semapatan andifenda ndine power kunge nawana dem inini pandoimba kuimba andifenda pererwa kana ndichiimba kuflowa mumanzi murimba vese vari kuziva ndovaridza semarimba ndationa J.Boss itsvaka zvimwe nekuti inini apana pandomire vari kuziva kuti ngoma ndinyimwe angwe pandinoimba kaita vanyumwe nekuti ndoimba kana maheadphones ndapedza kudaro raimasati gonzi ndapisa unge firimu ramr gonzi matsaga ndavazora vese kunge slonzi ndikakuskoro aiwa taimakana konzi ndopawaiona chasara driver benzi nekuti futi inini ndinovimba natenzi kushanda usvika muhomwe kandane masenzi ndikati monitor futi hanzi ndere black masama vacho vanenge vakarova black kuimba zvemumanzi magitare sadrek nekuti hapana pandichaita headache saka ona chipo changu chakabva kudenga nditori jenara ukafanika chiwenga
vamwe vanhu voti mfana uyo anopenga akapenga vachivenga vachisara vakasenga aiwa kuna vamwe Mira. Nicky Vybes. Yeah, man. I think I understand why your competition didn't show up fire. Yeah, man. Yo, man, you've got too much fire. Mira. Hansi is talented many, as in many, lightning and fire, man. Yo, man. You say, when did you start the music, though? When I was born. Yeah. Like professional recording 2018 February. Okay. Yeah, I'm not going to argue with that. Yeah, Ladies and gentlemen, it's the pull-up rhythm produced by Oskid. Can you do this one? Yeah, man. Anything. Chinjeze chinorira toimba MBIDA D zviripo. Handi abo. I'm ready when you rega timbovaudza kwazvakatangira sing zvemangoma ndakazvitanga ndiri grade 1 ndaigara ndichiitawo number 4151 60 futi ka 1 ende pateni pangu futi angari ma 1 ndaenda grade 2 please teacher let me tell you the truth ndakanga ndakustika ndichitogara mbooth pateni ndaitobva not even take a bath muruoko mangu futi ndichigara ndine watch ndati 3 knowledge grows like a tree kana mama vakanoshaya kuti chi ndakange ndichinzwa chausiku ngenyuchi vese vave kutonditi chausi manyuchi ndikati 4 andaifunga ndichasvika form 4 ndave kuimba ngoma ndichidaiso ndaibata ridhimu kama hardcore and I was born 95 I was living my life ndave kuimba ngoma vanorova jive ndave kutora kabega unge strive ndichivacheka pampaka unge nai Facebook Insta ndave kuwana malike ndati 6 ndakangowedzera matrix J.Boss neni tangatadiwa ni machicks sevaiziva uya nemalipstick kuchikoro taiko taenda tisina masocks tichivaudza kuti atvetambonyara kunge nox ndati 7 vakandiona na Beverly vamwe vakanditi iwe aupinde heaven vaudze kuti masamanopisa seoven saka hapana pandichaita kunge hona mbida wacho abva asvika chiri chacho ndichitsikatsika Misa, hold on, because you know say mbida ko imimi munodarire imimi timbovunza. That's why you are going to get a 0 points. I'm not going to give you the time. It's Clash of the Titans. It's the realest. Handisha. Next rhythm, Jandir Gurota rhythm. I'm ready when you Tagainda. I'm ready when you This is music. We don't ready when you Master Echi akatirova nini ndorobesa bati musoro pangu wangu wakakurisa vamwe vaiti masama anofarisa bati pandinoimba ndini ndinodadisa dai vaigona ndagara ndavawatisa nekuti paridhim ndikuritandanisa vamwe vati hana kuchipa semachipisa ndatiwona pandoimba aiwa vanoshimba aiwa ndavarwadza pampaka unge mimba vamwe vanhu vari kutera vonsinga bati vachiyeverwa neni vachindiringa nawana demsa ndagona kungoimba siripo ini ndiri mudhara kunge bo matsaga ndavadhaka unge do asi ndatovavhura unge do vari kukwenya unge jo bo saka iwewe J.Boss ngatimboflexa tapedza kudaro topedza tono nexta vanondiziya kuti futi ndenge dexta na zvimoko ona futi zvekutexta ndinenge ndichingoflexa paridhim ndakagara pandinoimba ndorifara vakawanda pandinoimba vonyarara asi inini navana demso aiva ndisipo matsaga ndiri kuvhura ndovakinura seto ono maxetiko aiwa vaitalo vese vari kusiva ndinopisa sabolo zvakatangira paDubai paAbu Dhabi ndachecha gorila mudenga kuita kunge zvavi vangonzwa kunzi Nicky vagaira minaji izimbo staira mugei kana malaji vanozviti vanogona kushandisa chinology kafanika musona 35 years kutonga sababa vapona ndivana Lukaku inini Maradona ndikati vandibvunza kafoni vandi ndinodhobha pamba kasadoni kugona kwachonge munhu ane madhimoni ndingoriwo po kumira sashoni asi vari kuziya ndechandose eyakoni nyange iri foni yangu vari kuvhunza kuti ndoita sei zvangu inini nongoflexa hangu kana uchimakamirawo mumwe wangu chifoni changu chinoti 9 ndinenge table sauti andisi fine ndongopisa pampakafanika aini ndinenge Benzema number 9 Hola. Nicky Vybes. Vanhu J.Boss waita utsinye but munhu kana anonoka ku Clash of the Titans is not ready for it mbide sorry sha inini andina utsinye but you have to respect the game, you know.
aiwa taura pamaiki ndiwe wanonoka wangochifona mangwe wangochifona mangwe sorry mdada ai washa vanhu vanenge vakamirira imimi kuti vaite sehanzi ndine hutsinye inini but hanzi imbopa mukana kunachi but anonoka ka haana kuuya. Why you think it's a joking? Techita mafani. Saka ndeipi yamune muchiita. Indrongo kupa 1 but chi 3 points dzaenda uko kudhara vanhu vavhota ndavhunza because iyona ndichida kuti uye kudhara and handina pressure inini handinyengerere waiziya iwewe but it's Champions League yeah waruza nhasi uchadzoka respect wotamba nemanumber 2 ese toona kuti paPremier League unenge wakamera sei because this man come too early because he respect the game ndiri kupa crush and destroy rhythm yeah Rasimplex. Are you ready? Yeah, man. You have to be professional, fire. This is Star FM sounding good all the time. And if you can't respect us, we can't respect you no. Andy. Simplex music. Ningakwanisa kutaura nemuromo. Amwe bajondo wanza domo. Asiguma fansi. Sorry ndanonoka. Haiwa pamwe ndakadomoka. Ndangande chevomoka. Asimame shiva kutoda kubuka. Inene zangu pingo nchikuka. Anongoona vanhu vese nchisuka. Bazuka vauze ndakabuka. Iko zvino ndakugwina sedabuka. Anongoda kupasa. Anongoona kunge mvura ndikugasa. Ndiri mushandari pabasa. Apana zvandiri kurasa. Vashandi papensheni sankanasa. Unongoona basankagaza. Aiwa vari kutandisa dhaza. Asi vanongoona mbida nenge badza. Mupini chibvunza dhadza. Anokudza kudhara zvaimbonyadza. Asi paiko zvino zvakutofadza. Unongoona vamwe mumwoyo zvakuvarwadza. Simplex vauze zvakutonyadza. Iko zvino takutongovanyudza. Vakabvira dhara nshingurudza. Havasi kuziva kuti anvume kuvherengedzwa. Iko zvino takungonamata. Takwidza makata. Ivo vaprata. Panzvimbo pashata. Babasharozora bata. Vagbata. Vaenda kunovata. Unongona semakasa ndiri kukata. Shedzasulu angotikata. Unongoona ngoma zacho futi ndichibata. Pakuda gurususu nerwatata. Unongoona mbida wachingoma achibata. Ungaveke puta unandisi kupata. Angonditanga kungodisa uenda kunovata. Iko zvino ndapuwa gasha. Unongoona kuti iko zvino ndokurosha. Kujaira kungondishusha. Paiko zvino apana kana ari kundipusha. Adisambida uenda kumusha. Unongoona iko zvino vuro kuvadisha. Sanka hove kutovafisha. Chivunza uya vuti abisha pama. Anokudza kuti mbida adija pama. Paiko zvino apana zvinhu zvatiri kudhama. Vari kutitsvaga kudarika Osama. Unongoona mbiri futi kunge Obama. Chivunza fantani patakapinda London. Vakajamba vese kuchema ikani. Vakangoona ndotora sanika afkoni. Iko zvino kuputisa vanhu kunge mapopcorn. Unoona kuti ndiri iconi. Inini kuti ndenge ekoni. Patori pachikafu ndenge bacon. Unongoona muchechinda tovali dikoni. Iwewe wa break my rules Clash of the Titans because isusu tiri vanhu vari serious already. Nicky Vybes come true on time, you know. Saka iko zvinoda kuona kuti munochidhonza. It is 25 minutes past 7, right? And MBIDA iwo wazvifraira beans 3 points dzaenda kudhara vanhu vavhota. Yeah, man. Bozi istataura kudhara kuti no munhu anogona anozviziva kuti anogona ende anouya pabasa on time because ibasa ndokubasa kwacho. So we can, the rules are not going to be broken. Panumwe munhu atataura kuti the rules have to be enforced. If you respect your profession, then you have to be there on time. Yeah, right? Pane reggae-matic version, you know. So what we want to know, which one goes first? Ndiana rotanga. All right, MBIDA anotanga. This one, reggae-matic. Kana muri reggae. MBIDA. Amen. Legante. Langani tiwangarora. Ashinji vagundishora. Asindotsvaga madhora. Chavo yeche kuda kunditemanyora. Ndakatambura. Kunge chikafu kundikambura. Nazindotaura. Aiwa ndakayaura. Aisinyore. Chedzwa pasta FM. Unongovona kana kuzi FM. Zvese kana kupa wa FM. Ndongozimbisa matanzi isu tirimo mugame. Tavainda chete kuti kwadza.
asi mafanzi ndo vatiri kufadza poto pamoto iri kufanza munongaona kuti apana kuganza kutaura chokwada ndikuvanza sanikavanzi kunona kuvakanza extravakanza andakuchanza asi ndakungoshandisa mukana wandawana andingakwanise zvese andikwanise kupedza zvese namo kusvika kumagumo unona paneraramo andikwanise kutongopedza dzese kupedza dzese namo andikwanise pese pavanondiona kuna Mwari ndichitofona pamwe pacho zvaingonzi ndimbida apana afe abuditsa sida ndakutobuditsa futi vachatiskida munongoona vanhu vese vandida ndakungopenda kunge Francis chandida unongonzwa zita vari kutimbida nasvika panzvimbo kuita kuvadoda nongovona kuita kunge msana ari kupoda ripafiyo pandipinzira ringave boda munongona ndiri waitisa nikasoda iko zvino ndakutaura zvandinoda munongona zvende zvandoita kunge kalado kunge mavato mota chiprado aiwa paiko zvino kunge avocado munongona pita ndiye munhu wacho aiwa tatova lepo pita kunge prada parikapinda kanada ndakabona papata vakazona kuti mbida kaini ndakakata chipo changu ndapapata munongona kunge zulu futi ndakutotikata saka pakuzoshata andingakwanise zvese kupedzanamo andikwanzopedzanamo amwari ndo vanopedza zvese munoziva zvinoitika muupenyu ndachema ndikati andikwanise kupedza dzese andikwanise kupedza dzese anamo apamwe takutaura tsumo vachida kungondidya futisa nigalumo ndatenda kuna chipasi vari kungaona vari kuridza yese sijasi aiwa iko zvinotoenda kutopasi ndopika pulani tabudira paepasi vauzekani pilani atotanga mahwani pida nditori nani zvatanga mani hapana mafani chibvunza fantani anokuudza ndakudiwa kana London nakingi Alfred vandimirira pagedhi chinovhunza bloti uya futi girinedi yatingadakwenezekota kutoti Mbide vamwe vari kuti kutedzera soldier love but yo may check the technique is on point yeah. But issue yatiri kutaura ndeyekuti yo man, if you are professional you have to be here on time. Nicky Vybes, are you ready? Yeah man, ready when you let's get along. It's Vybes freestyle on a reggae team. Nicky Vybes come again. Where you talk Yeah. Now one of them mafanzi vanogona kusazvinzwisisa asi pamwe pacho angovapikisa mundangariro pfungwa ndangodzikisa asi mbidawani azvininipisa asi kana angokumbira daimambo muzwisisawo pati pamwe kusazivawo daimambo mupanguva amboimbawo tarisa uone ane katinti pampaka music ndaisa print handife ndambodzimika fanika sink kunyora pasi masama vanenge ink ndiri kuona ari kurova makazgeni asi pamwe pacho angonziko mumageni pamwe pacho ari kuziva ai imageni aiwanda mupena ari kumeuta semajarini ndamukunda zvese kakutenda nekuclash inini kuita mbiri kungana Kim Kadash pampaka nditori king tasalabash vaudze imatsaga kuti ano again inini kutobata time ndapedza kudaro futi ndobata raimu vati anogona hona iniki naimi ndapedza kudaro ndongorova majaivi ndiri kuona zvangu akarova maaisi kulukaluka good kunge nice but hapana paungazokunde vibes anozongoedha maspice nekuti pamwe pacho ndinogona kufoka ndapedza kungoimba ndombodzoka ndoimba hardcore ndovashoka muhomwe vosara vakabroka tarisa J.Boss kundikuza asi inini handimbotambire kumabhuza vacharusa matsaga vachijamba sewista inini ndakareba kunge twiza arege manting J.Boss wasimbisa ting arege manting nyangwe vakangouya kusting vanoziva ndinoimba kana vachizvimba vozvimba vese ndavaremera kuti mandiri kufambira munjanji sechitima vamwe vanongoda kundivonesa rima arede wenyu panaichema panaindinzwa
ndaifamba musango rine minzwa chanaikumbira uchisindainyimwa ndaingodzimwa nauyo inyumwa zuva nezuva ndaitengesa madomasi vanhu vaindida taunge Thomas vanhu vaisekawo yangu lifestyle inzwa iwe anova again mbida musiyei akadaro ndichamugarira kunge chisharo kubata ngoma sekubata chibharo inini ndiri king pampaka unge faro haisi mhosva yake anotedza tauro anomboimba wani kunge sauro masama pampaka vanotora gauro wani iatirangu inini handina wandinotedza kana wandinozeza wani kumba kwangu ndatongobva ndatogeza ndikati kukato ndotongonovageza vari kuziva ndiri mudhara kuita unge japresa ready when you handina wandinokopa daidziri mombe kumushanda ngodzibopa kudena masama panode ukaropa ndinenge mudhara chimbetu wekwachopa ready when you Wala, Nicky, this is not violence. Yeah, man. Tachifanovedza chirongwa iri 7:30, but yo man, hanzi kunonoka kana kukurumidza mbida arowa. Nicky Vybes 3 points straight. Kaenose, but mbida sa mbide. Wagwan. Ayo, German. Ona antikubasero. Yeah, man. Next time, yeah, but this time the 3 points. 3 points to Nicky Vybes. Umana. Banana pressure. But uno gara kubio. One of style. Uno gara. Yeah, man. Don't Fio. That's close by. Yeah, you could have been here earlier. Nicky Vybes, where you come from? Chitungwiza. Chi-town. Yeah, man. But you were here like long time, you know. Nah, but it's alright. It's alright because I was told. Tofana balance samdara because the show ibasa ftirangwiro bofuti balance sani pandogona. It's alright. Yeah, but the people have spoken. 3 points zirugo kuna Nicky. Yeah, man, ayo munompa na team. Ayo murugudzoka muchadila nema number 2. Yeah, man. Because everyone who misses out on the first round is going to come through and then they're going to do again. Moita 3 points zenyu. Apana kana pressure sha, I pressure bedzi. Shiriko sha. Nicky Vybes. Yeah, man, nkoma. Where do you record at? Matim dara. Muno record kupi German? Ma studio ese. Muno gara kupi unova kupi mimi. Indova kuchitungwiza mdara. Kwa seke, which part? Kunonzi ku G extension paduze ni pa makoni. Alright. Pay my shout outs. Big up your producers, all the people that bring over here. So big up Simplex anyway you there. Ndiye mwandonya yauta na ima records akawanda. Oskid production, Marcelo, Cash Lips, Levels. Munu wese mkoma malonti. Ndovanda big up Boss Matanga. Watondisira message anzi ndakaterera uri kuita zvinhu zvako. Ndikatayo wabo. Yeah, man. Wangwari kuti mbide chibaba pardon Jakarta Palaglaudina phase 1 hapana kana pressure but you're going to see mbide again hapana kana pressure mbide mune muchi recorda muri kupi pafio apa baba mune muri kupi story recorda kwese studio yese anything yeah man ndongo simbisa mimi boys nekubata time. Yeah, man, Jirigo. Jirigo. Butter time. These things happen. Thanks. Butter jesene ngoma. Yeah. Freestyle king wenyu mgumzia. Oh, all right. So Nicky, you've got 3 points. You are same level with the last artist from last week. So we're going to see you again, and you're going to battle with Munaga winner last week, or one of the two. Changweda shuffle, and the people we choose as usual. Ladies and gentlemen, thank you so much for tuning in to Star FM, sounding good all the time. Party radio, can't refuse it. Nicky Vybes, big up on yourself, yeah. Large up.